chokutanga tanga kuchaja akatanga kutichaja achiti ndiri kuda 4000 US. Ndikati 4000 US handina. Kati kana musina ndava kuda 2000 US apa handichabvi. Mari kozoti mari dzehuku. Huku vanga singazvinobudiwo. Pamba takapedza huku. Tikatouraya mbudzi tikapedza kuti kwari kudiwa paito mwedzi. Pari kudiwa ropa remburere ngirikiri izvozvi rembudzi kuti mwana arapiwe. Kana mukasadaro mwana unofa. Tamanya mutanga mwana apa tatiningwa nembudzi 4. Tamanya mudanga mwana tabata mbudzi ya tutsvage ropa riya kutora ropa riya nzi mbudzi ngaitofunwa ngainde sekurada kunogocha nyama vari kusango. Vana kati chi ari kuda kubata chimwe zvere. Saka muchuchisi wake mumwewo ndopakati sekuru vari kuda chinhu chesimbi izvo vaona jira nekirikiri dhoo rangu mukati memba muya randakabva naro kujoni kuSouth Africa resimbi. Zvikanzi vari kuda chinhu chesimbi mai vakati aiwa vapei dhishi mana madhishi amai maviri makuru avana wesimbi vatora tidi dhishi toda chimwezve mai vakati aiwa torai chitora ese ari maviri izvo zviite uremu vakati aiwa hatidi mode zvikanzi toda dhoo iro ndokutora ini ndikati aiwa dhoo rangu handidi naro haana kufa munhu wenyu uyu kunyebera kwari kuda kutora zvinhu zvangu mahara kanzi iwo roti kunyebera ndichifa sekuru vatofafa ingozi mumusha makoi ndikati kwete nobva vatora dhoo rangu ndichitokakavadzana naro ndokubva dhoo rangu rabuda panze ndokuisa uku. Kwaziwai mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa paJCTV Africa. Muneni wenyu Jethro mwana wekwamutero. Tasangana zvino tiri kuno kuHarare. Takafamba kubva kuGOKWE takauya kuno kuHarare. Tiri kuchingamidzai kudaizvi kurutivi rwangu rwekurudyi kuna baba vachitumbura namai vachitumbura. Mucharangarira kuti tine nyaya yatakafambira mwana wavo mwanasikana Mary uyu akanga achinetswa nezvakanga zvichimunetsa vakazoenda mudare ramambo Chireya mushure mekunge akavaranda zvinhu zvavo zvatingati zvipfuwo nezvavaishandisa kana zvikwanisiro zvavo atadza kuita basa raifanira kunge achiita. Ndo patakavaziva mushure mekunge vauya kwatete Tilda kuti vataure nyaya yavo kuti vaida kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe pamusoro pemwana wavo akanga asiri kunzwa zvakanaka. Saka nhasi sezvamuri kuziva kuti nyaya iyi yatifambei yave nemastages atiendei kumberi. Chatiri kunyanya kufara nacho ndechekuti mwanasikana Mary ave kutofamba. Ndichitosvikawo panapa ndatosangana naye murodhi achibva kumashopu. Zvinova zvinhu zvandifadza. Saka redzai timbovachingamidza vachititsanangurirawo rwendo rwawakafamba urwu kuti tizosvika patiri nhasi. Dzai ndichingamidze mai, makadi zvenyu? Tiripo hedu, makadi. Rekedzai ndakabata. Right, baba makadi zvenyu? Tiripo hedu baba Mutero, makadi. Alright. Ndingatanga nemi baba kuti nyaya iyi payave zvinezvi ndoziva kuti makaita mavideos naMukomaSilai nemamavideos amakaita naTete Tilda. Chimbotitsanangurirai muchidimbu kuti murume uyu akatora pfuma yenyu akazvifambisa sei, zvakafamba sei? Nyatsotitsanangurirai muchidimbu kuti zvakafamba sei paakazouya pamusha menyu achizoita maminimini aya. Ndinotenda mukoma Mutero. Chakaitika ndechekuti mwana wangu akarwara. Ndarwarirwa ndambotenderera ndichitsvaga rubatsiro mune vaprofita n'anga papi nepapi kusvika tati endei kwamambo nekuti tanga taakupumhana pachedu isu pamhuri. Nechikonzero mhepo yaive pamwana yanga ichitaura mazita evamwe vari mumhuri medu. Saka ndokubva tafamba tikati endei tibhonopiwa n'anga kwamambo. Saka ndokubva taenda kwamambo takaenda tiri gurupu sefamily. Saizvozvo ndokubva tasvika ndobva tawana mambo achinzi havapo pana sekretari wavo. Saka ndokubva tapiwa vamapiye vakatanga kutipa ainzi kwai hanzvadzi yamadomasi. Ndobva taendapo pahanzvadzi yamadomasi anga ari muprofita wemadzimai. Ndobva tasvikapo akati handisi kushandira ndiri kutoenda kuchechi, dzokerai. Ndobva tadzoka tikati madzimai amatipa aya tawana varipo asi vati handisi kushandira ndiri kutoenda kuchechi. Ndobva vati aregai ndikupei vamapiye. Ndokubva vatofona ipapo. Ndokubva vadavirana navo vakati hapane mhuri iri kuda kubatsirwa, ndoda kuti muuye muzobatsira mhuri.
iri pano. Vakati zvakanaka touyako mwaudzi tosvika kumangwana. Kumba kwa papi pakatsvanzva. Vakati atopaziva tosvikako. Isi ndokubva sekretari wamambo ati adzokera henyu unouya kumba ndatopefona naye unosvika. Ndikati zvakanaka. Saka tadaro akatotipa option yekuti kana zvikange zvaramba endai kwamutendi nekuti mutendi unombobatsirawo ndokutaura kwake iye sekretari wamutendi ZCC kudife. Saka tikati zvakanaka tichaona kuti toita sei nobva tadzokera kumba ndokumva uya azouya zuva rinotevera svika nemotikari yake nevanhu vake. Vaive vangani? Vaivepo 4 iye vi4 zviya vaive 3 vaive 3 sorry. Saka vamwe vanga ari madhiraivha maviri kuda kuti vavari 5 nemadhiraivha nemuveredzi wemota kuti vaita zvokuhaya mota yavaifamba nayo. Saka nobva vasvika paya vakati atauya kuti tizoita basa zuva rikangotovira senguva idzo dzinedzi vasvika. Saka vasvika vakagara pamba pangu kwe14 days. 14 days vhiki mbiri dzakakwana. Saka hongu vachiti hatidli muriwo. Saka ipapo zvakazoitika ngari zviderere. Saka zvakazoitika ipapo manje kuti zuva ronovira manje kwakunovira vakati tarongedzera mota yakatanga kumira kunze kwamusha uku ndokuzopinda mukati mumusha. Vakati tamirira manje takuda kuchiita basa redu. Saka chinhu chatiri kuda ini ndinonzi MAPIYE akuzviintroduce. Ndoda kuti ndikuvimbisei kuti dambudziko romwana wenyu uyu ndiri kupai 3 days anenge akuenda kuchikoro. Takafara ipapo tese tikati chokwadi ndezvikuita mwana izvi 3 days kuchikoro chaiko. Tikati zvakanaka. Saka nokubva tati chiitai basa renyu. Uye akati aiwa chokutanga ndanga kuchaja akatanga kutichaja achiti ndiri kuda 4,000 US. Ndikati 4,000 US handina. Kati kana musina ndava kuda 2,000 US apa handichabvi ndiye uyu manje. Zvino toiwanepi? Akati ngati kana mune mombe ndai kudanga mundipe toverenga kuti dzinoita mari mombe dzenyu. Ndikati manje ni mombe dziri panapa nditori dzangu inini ndandine ngombe 2. 1 ndiye mudzimai yamaya yakapiwa nemwana wavo pakuwanikwa kwemwana wavo sikana. Imwe yanga iri mukomana wangu komana mukuru. Saka ndokubva ati itai kuti ngombe idzodzo dzikwane ndiri kuda ngombe 4 ndodzinokwana 2,000 ndio dzinoita kuti mari yenyu yatoshota haina kukwana asi tatokunzwirai tsitsi kwekudedzerai. Saka ndokubva tatora ngombe dziya ndokudzimisa apo. Akati right. Ndikati aiwa tanga kuita basa then ndozokudi ndozokubhadharai. Yakati kwete mutemo wasekuru vanobata pandino kuti ndotanga ndabhadharwa then ndozoita basa. Kana pakadaro ini ndakutosiya basa renyu ndodzokera ndosiya mwana wenyu akadaro. Saka unongoziva vanhu vechikadzi vanokurumidza kuchema kuti mwana wangu ofa here nenyaya yeng'ombe idzi. Hazviiti. Baba mwana bvumai tiiti ng'ombe dzidi zvadzo dziende mwana ararame. Chatoda upenyu hwemwana. Ata zvakanaka ndahusisa. Uyai tiende kudanga ndokutuma vanhu vake vanga ainavo vachuchusi vake vaviri. Ndokupinda mudanga mangu. Ndokuverenga ng'ombe dziya. Ndokudzimisa apo. Dzakanyorwa patiketi rangu ini dzi3. Ng'ombe yechi4 ing'ombe yomwana wangu. Asi dziri mudanga rimwe chete. Dziri patiketi rimwe chete futi rangu iroro. Saka pa ng'ombe iyoyo mwana yakazoita zvokutengesiwa. Idzi dzimwe 3 dzangu ndo dzakatiniwa dzikatendwa kwasabhuku dzikanonyorwa tsamba yekuti atini. Dzikatinwa usiku ikoko asati aita basa. Dzikatotinwa usiku. Ivo vakaendera. Vakamira varipo. Ng'ombe ndo dzakatotsvakwa vanhu vakatina vakaenda nadzo. Right zvadero. Ndio patakati chitanga basa. Uye akati ini kuti nditange kurapa apa mhepo iri pamwana apa ndiri kuona iri kubata pano mumwe wechikama chenyu ndiye unounza zvidhoma izvi mwana womukoma wenyu. Ndio unounza zvikwambo zvirapo. Ndoda kuti ndotanga ndabata futi kupi ikoko nokuti ndiko kubhesi. Kana ndikabata ikoko ndogona kurapa mwana. Ndikati ndirape mwana ndisina kunobatawo kwa nezvandagona kuita. Zvakanaka.
ndokuinda kuya kumukomana ndopaakachaja 450 cash anga 2000. Mukomana uyu akabva abatwa, akabva akaketura mombe dzake ipapo. Waya ndakaona munaye. Akabva abisa 450 yake ndokubva zvanzi hazinya kukwana toda 2000 nobva abvisa mombe nobva yatengesiwa naivo akati tochaja mombe iyi 430 chitipa mbudzi futi akabvisa mbudzi dzake 7. Ndimbokubatai muromo baba, ndoda kuti ndimbopinda zvichiitika zvese izvizvi tinoziva kuti uwane chinhu chinonzi ng'ombe paruzevha chinhu chinorwadza, haingouyi nyore, chinhu chinoshandirwa nekudididi. Zvese zvichiitika izvi chii chaipa kuti achitaura munofunga kuti zvaingoitika nyore here kana kuti pane mushonga waanotoshandisa kuti mubve matobvuma zvinhu zvese zvii zvaitika imimi muchidzokera kumashure pazvaiitika apa? Isu tichidzokera kumashure tati pembenu manje takutanga kuona takati isu tiri kushandisiwa nomushonga nekuti unenge ari kutanga atipfungaidzira kana kuti kutanga atiisira mushonga wake wekuti isu tingobvuma zvaanoda iye nekuti kubvuma kuti atore pfuma isu tichiramba kuti tanga waita basa iye kuti ndoda kutotanga ndaita basa. Saka kwese kuti takaona kuti kushandisiwa kwataitwa zvokuti taamudare takazomutaura kuti waitishandisa zvakaipa. Zvichipfuurira mberi pama muchitaura azodaro. Saka mushure maizvozvo akazobata pamba pangu akabata chiruoko chegwiba chinakasungirirwa mucheka mutsvuku kuno kumashure kwacho uko, chanza chegwiba chine chanza 4 zvikanzi ndo chikwamba chandabata ichi. Vanhu vakaramba vakaya vari pakati chikwamba hachina kudai zvikanzi unoramba ndiani apa? Kana anenge aramba ipapapa ini ndine matsamba angu inini andinawo. Saka kana zvatodere ndinogona kunobata futi kumusha kwababa wako ndototi baba wako vanazvo. Vakomana vakati vamwe vakatodanzira pakuti feki. Saka zvadero ndokubva tanyaradza musinde uku vanhu vakaya vakaungana ndokubva zvanzi right mangwana toda kuindi tinobata kumukomana uyu. Ndobva taenda kuya kumukomana uyu andave naye mwana womukoma wangu. Saka taindapo akasvika akanobata zvechiruoko chimwe chete ichocho chakangoita saija exactly. Zvakandabata chikwambo asi chimwe chatiza chadzokera kumba kumwana kureva kumba kwangu. Ndokotoda kuti tiinde. Saka tomboenda kumunda, indai kumunda munokusha mvura ikoko kana manda toda kuzonobata chinhu icho kumba kwachatiza pano. Ndokuinda kumba kuya ndokunosvika kumba kwangu ndokuzobva pakabatwa burwa rakairi pakanangana nehwindo. Hwindo iri harivhariki nekuti hwindo ndakaisa masaga ndo andakaisa ipapo. Handisati ndaisa magirasi imba yangu. Iburwa chairo kana kuti chakaita chigarwe so? Chakaita chigarwe so like chiya chinogara mvura chavanoti tsamba. Alright. Moza wane ndiri kuvunzai kudaro nekuti muri eZimbabwe kumuona chidai so zviri kundirwadza. Chinondirwadza ndechekuti same thing iyo chiburwa chakadaro ndakachiona chichibatwa kusanyatuka. Chikanobatwa ndikaona futi chichibatwa futi panonzi pachiko pamadhondo chakabatwa futi chakadaro. Chikanobatwa pakahobo chimwe chete ichocho panonzi pamaburi. Chikanobatwa futi ichocho chimwe chete ichocho. Chikanobatwa futi papi aitoti pamavhidhiyo yacho chiburwa chacho chitobuda pamavhidhiyo yacho. So vanhu vepakatanga kuti fake iyo nekuti unokubata kwese kubata chinhu wanisei. Alright. Saka padero chakazondirwadza manje ipapo
ndechekuti avanga abata chimupurwa paive nehari yangu yaitaibikira mahewu iri pasi pecheya. Abata chimupurwa chiya kudhuze nekuhwindo uko kumasaga uko ndokweva cheya pasi pechinhengirikiri payaiveri ndokuvhashisa mucheya munhengirikiri muya muhari iya ndokubuda nayo pashe asvika achizoratidza ndokuti rova hari yangu iya nesvimbo achifutsa kuti chaigara muhari umu. Tikati vanhu vese vakava varipo vakomana tatina vakati aiwa hari chaiona ichitorwa kwete ichi chinhu vachibata uko hari iri apa pano uko saka oda kuti chiite uremu kuti chaigara muhari iyo hari yawatora apa. Saka makanzwa achiri musiya wedara nchiti ndoda hari yangu yawakauraya nje mahara. Saka padero aiguratidza vanhu paya vakaona zvakadini tikazvi zvakanaka tamira paya ndopakazoti iye apinda kudzokera mubedroom mangu mumba mangu mudining wadonha pu. Saka adonha kudaro atengoti pfaru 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 vanhu akati chi ari kuda kubata chimwe zvere. Saka muchuchisi wake mumwewo ndopakati sekuru vari kuda chinhu chesimbi izvo vaona jira nhengirikiri dhoo rangu mukati memba muya randakabva naro kujoni kuSouth Africa resimbi. Zvikanzi vari kuda chinhu chesimbi mai vakati aiwa vapei dhishi mana madhishi maviri makuru avanawo esimbi vatora tidi dhishi toda chimwezve mai vakati aiwa torai chitorai ese ari maviri izvo zviite uremu. Vakati aiwa tidi mode zvikanzi toda dhoo iro ndokutora ini ndikati aiwa dhoo rangu handidi naro haana kufa munhu wenyu uyu kunyebera kwari kuda kutora zvinhu zvangu mahara. Kanzi iworo kuti kunyebera ndichifa sekuru vatofafa ingozi mumusha mako iyi. Ndikati kwete nobva vatora dhoo rangu ndichitokakavadzana naro ndokubva dhoo rangu rabuda panze ndokuisa uko vachitobva ranosungirwa pamota kuti ritoenda kumba kwavo. Saka machira angu akatorwa machira maviri musi wakabata chinhu akatora ndoda jira dzva ndokubva atora jira nyuwani ndokubva atora kanzi chijira handikupi nobva ratokwa raiswa mumota. Jira rimwe waifuka pataimu paraifuka kanzi jira raifukwa nasekuru hamusari naro ijira rasekuru angu aifuka ndokutora rimwe jira renamba 2 ndio matorero akaita machira nemari iyaye mari yangu cash 300 nokuti taibhadhariswa mari pindai muno bvisai mari yepeturo pindai muno mukomana wangu akabvisiswa mari zvakabisa mari inoita $90 mushure maizvozvo mari yandokuihwerekedza nobva yasvika pa300 nemari dzatainzi bisai mari sekuru vadai faindai nokuti manonoka kudavira shoko rasekuru find tichibisiswa mari idzodzo plus mari kozoti mari dzehuku huku vanga vasingazvinobudiwo pamba takapedza huku tikatouraya mbudzi kuti kwari kudiwa paitongodzi pari kudiwa ropa renhengirikiri izvozvi rembudzi kuti mwana arapiwe kana mukasadaro mwana unofa tamanya mutangamwera apa tatinguva nembudzi 4 tamanya mudangamwera tabata mbudzi ziya titsvage ropa riyanzi mbudzi ngaitofunwa ngainde sekuru ada kunogocha nyama iri vari kusango ichidliwa ikoko ichitwa gochigochi. Saka ndo mazviro andaiitirwa pamba pangu n'anga yaiti inondibetsera iyo ichindiuraya nokuti kuuraya. Saka mwana manje mwana haana kunvera akatemwa runyora haana kuvhera akapuwa mushonga wokupaporichi kana kuti wokugeza waingopuwa kunzi pfungaidzirai mupei agesi tutatso chete asi pasina chiri kuchinja. Saka mushure maizvozvo mwana akanga achiitirwa tsvina tikavadana mwana akiita tsvina mumuromo mwana akiita tsvina mumaoko ini padumbu paya zvonzi bisai tsvina iyoyo isitamboti pamwe ikachengetiwa pamwe seng'anga inogadzira zvikamira hakuna zvakadaro. Hatodi iye mung'anga wacho haatodi kuswedera padhuze nomugwere kungotupa vanhu chete iye ari uko ukapinda umba nomugwere maari watopenga kubuda achitobuda pashi munodeni mwana muno torai mwana wenyu mubuda pashi uko handimudi munomba ndiri muno mudare rangu muno handidi ngagare ikoko ndichingotuma vanhu chete kuti endai munopa mushonga wokufungaidzira chete iye pachake mung'anga anovhera kusvika pamwana kana kumubata roko kana kumutarisa kudai hadi ngasingadi. Saka ndio zvinhu zvakandirwadza kana pane zvimwe zvandinoenda siya ndinoti mai vachazadzisa sekutsanangura kuti handingagoni kubata zvese sepano pane nguva yareba asi ini ndinorwadziwa nepfuma yangu. Saka ndakazoenda kwamambo
ndikati no ndauya panapa ndoda kuti munhu uyu andidzorere pfuma yangu nokuti handina kuona kubata kwake pandiri pamurwere mwana wangu ari kurwara. Saka mambo vakati uyu takaona mambo futi vasipo, takaona pane sekretari. Sekretari uya ndokutiti endai kumba kwake mumbonozama kutaurirana, otherwise munogona kunowirirana. Itakasumuka ini nomukomana uya tikaenda kumba kwake. Aivepo pamba asakaramba kubuda mumba kutaura nesu, aingo madzimai ndo aingotaura nesu chete yarumba make kudzamara. This time takasvikapo masikati tabva kumba kwe usiku nokuti kure kwedu neikoko. Saka takasvika this time kwakutonovira kuti vanomeri kumba kwedu tidzokere zvinezvi tiri panapa takuona munhu ngatichitopinda rodi tidzokere futi kumba kwasviba, hatina wataona waramba kutaura nesu nobva tadzokera murodi ndokuenda kumba kwedu. Saka tiri mukati mokuenda kumba. Ndimbokubatai muromo ndimboya kuna mai. Mai, zvaitika izvezvi imimi semunhu akabereka zvakakubataiwo sei uyezve makadzidzei pachiitiko chemwana wenyu zvinhu zvichiitika izvi kumwana wenyu? N'anga iri pamusha vari kuita zvavari kuita asi hapana chamuri kuona chiri kuchinja. Ndezvipi zvinhu zvamakadzidza pachiitiko ichi? Inini namanje zvinondirwadza zvakandibata pakuti iye sekuchaja kwakanga aita ng'ombe dzaakachaja, baba vakatombokakavara. Ini ndikati aiwa ng'ombe tinotsvaka dzimwe, mwana haawanikwi. Nemamiriro anga akaita mwana ndandisingambokwanisi kuti handaimbokwanisa kuti ndichinge nokuti mazuva akanga akataura mazuva mashoma shoma. Tikati pamwe ndine ndanunugwa nokuti kundoenda ndiri nayo yanga ichirwadza. Zvanga zvakaoma kuti unomuka uchiwacha munguva muchirano mukakangozadziwa tsvina kana iri weti machi every day ndamuka ndakawacha. Saka ndio zvimwe zvinhu zvandakangoti nini ngadziende dzose ng'ombe mwana ungadi ararame. Saka nepo isusu takatatoti isusu nababa sezvo atora ake ng'ombe nechitsotsi, aiwa zvina mhaka, iye Mwari ndiye anoziva. Iye Mwari akuwana aite sezvo zvambozviona sei. Saka munhu akatotanga kutomutsa nyaya iyi mwana womukoma wavoyo. Ndiye akatenda kumutora, ndobva tatongozoona vatonyorerwa meseji zvikanzi endai kwamambo, mufanirwa kuti mudzosegwe mombe dzenyu, pfuma dzenyu chichi. Ini ndikatomboti izvi zveng'anga izvi mungade masiyana nazvo ndezvake iye naMwari wake. Iye kwana achitora zvinhu achiita zvinhu zvaane utsotsi zvaane ambotemba chii, muregei akadaro. Kusvika nyaya yatouya mukomana yatoshingirira ndiye kwamambo chichi, vakatazotopuwa meseji ndiye akatotanga kumutsa nyaya achienda kwamambo. Saka chakundishamisa manjeke zvino ndechekuti iye mukomana uya amuka zvefuti akumukira baba kuita sokuti iye neng'anga yavadini futi vabatana, pakuti iye ari kuti zvinhu zvangu zvakatogwa, mari yangu yakatogwa neng'anga, mombe yangu yakatogwa neng'anga, saka zoidzosegwa zvake. Ndoda kuti baba mudzosere zvinhu zvese izvi nokuti mwana wairapiwa mwana wenyu, inini haasi mwana wangu. Pamusoro pazvo futi iye ndiye aitaugwa nemwana natsano vake ndivaiva nezvikwambo zvainetsa mwana wangu. Saka zvinhu zvinondishungurudza pakuti ndichitonyanya kubatikana kuti ndogwisana navanhu vangani, kuti iyo ng'anga yacho yakanditorera zvinhu naiye natsano vake vanogwisana nemunhu wani nemwana wangu wani. Ndinohwa ndichitoshaya kuti handina zvandingakwanisa kuita zvangu semusha ndakavaka zvokuti nyangede makasvikawo ndotoona imba yangu hombe, ndachitovawo nezvinhu zvanguwo zvokuti izvozvi zvinondirwadza zvokuti handina zvandingakwanisa kuita semunhu akavaka. Asi kuti nyange ndikawana zvangu pandendawana kana pokudidi, ini ndaikwanisa zvangu kusiya nokuti hondo yacho so kwairi kusvika ng'anga yacho nyaya yakatongwa ikabvuma kubhadhara kutaura kuti ndakukupai masimbi akutoshaina kureva kuti haasi kuda kudi zvake, haadi kubhadhara. Ini ndakamboenda afunga kuti ndikati baba zvinhu mamirira zvakaita izvi imide mangogara masiyana nazvo, muregei akadaro nokuti iye akaona zvakakodzera. Uyuwo mwana womukoma wake wamukira kuti ndimufanira kubhadhara nokuti ndimaigwarigwa nemwana, asi mushure mezvomwe ndiye aitaugwa nemwana nenyaya yezvikwambo, akazvibvuma iye oga kuti zveshuwa nyaya yezvikwambo ndinoiziva. Tikaenda kwatsano wacho nyaya chakanotaugwa, tikauya pano pamadzimai nyaya yakangobuda nemo. Alright. Ndimboti panyaya iyo imwe chete tidzokera kumashure, imimi samai vemwana
munoda kuti zviitwe sei, ingaa hurumende kana kuti ani panyaya dzeng'anga dzinenge dzichitorera vanhu zvinhu, munenge muchida kuti zviitwe sei imimi pamwoyo penyu, dai kuri kunzi ndimi muri kutonga panyaya idzi, munenge muchida kuti vanhu vakaidai so vaitwe sei, vauya vakutorerai pfuma vakuparadzanisai imimi semhuri, munenge muchida kuti zviitwe sei? haina hangu chandingakwanisa kuita paari yeka handina, kana kuti chandingamutongera kuti ndoda kuti adambwe handina zvandinokwanisa kuita naye. Kunzi ndimi mune masimba ekutonga, mungange muri mugovernment, mungange muri chief, muri imi mapiwa chigaro ichi, matanho amunofungidzira kuti anofanira kutorwa kuvanhu vanotorera vanhu pfuma nenzira iyi ndeapi imimi Samai? Matanho anenge aripo, but unongozoona kuti zvimwe zvinhu zvinopesana mubvunzo paibadzi kuti mutongo waifanirwa kuti ndeuyu, ndio zvavari kubvunza mutongo kuti dai ndirini ndiri kutonga mutongo uyu ndeuyu, ndio zvavari kubvunza. Alright, ini ndangofunga kuti kana kuri kuti aingofanira kudzora zvinhu, so kuti iye akangoona kuti zvaingori pachena kuti akakundikana kurapa mwana, aifanira ngodzora. Zvino zvazvokumanikidzira asi kuda haadi, asi iye kudzora zvinhu aifanira zvake kudi kudzora. Nokuti haana chakabatsira chakaita. Izvezvi madzimai akabatsira mwana wangu ndakutoshaya kuti ndovapei, handina kana chandinacho. Right, tombodzoka kwamuri baba. Iye zvino izvi nyaya yamira sei, tichitakatarisa yamira sei? Ndakasiya paya muchitaura kuti muchaenda kwamambo, vangati achakupai ngoro $100 zvi, handiti? Ndizvozvo. Zvamira sei zvino izvi? Ngatikana kure kuti zvakamira sei? Chimiro chiripo ndechichi, isu taenda kwamambo tisati tapiwa ngoro, pai pamakauya musuya muchitora nhau paya, takazosara isu. Mambo akati, iwe mukomana unoziva here kwakatengeswa ng'ombe dzako? Uye akati hongu. Akati right, ndokutonyorera tsamba maporisa ipapo, indai munotora ng'ombe iyoyo mupurisa wamambo, munoisa kudanga kwomunhu uyo akatorwa ng'ombe yake kwayakatengesiwa ikoko. Saka uyu kana uya mudare wechamudza kuti iwe bhadhara mari yemunhu uyo kwakaenda kwawakanga watengesera ng'ombe. Ndokumva yanotorwa zveshuwa ng'ombe ikaswa kumukomana yakadzoka 1 kwakasara mari cash manje. Saka muri kutaura kuti mukomana uya mwana wenyu akatodzorwa mombe yake inotori mudanga kutaura kuno nembudzi yake 1. Saka zvadaro konei vari kutadza kuita the same pamombe dzenyu dzakatengeswa? Hamusi kuziva here kwadzakatengeswa? Ini kwadzakatengeswa handikuzivi, asi ndakabvunza mudare mubvunzo iwoyo. Tikati pamakamboita zuro simba rokunotora mombe uko, yewe mwana uyu muchimudzosera ng'ombe yake, simba iroro marishayiwavo here kuti munotora ng'ombe dzangu kwadzakatengeswa mundidzosere? Madii maita izvozvo? Sekitari wamambo akandipindura kuti izvo hatikwanisi kuti tipare mhosva pamusoro peimwe mhosva, kuti titore tikangodaro kunotora dzimwe ng'ombe tatopara futi imwe mhosva yatinenge tagona yatei tatopara. Ndikati ko iyo nezuro hamuna kupara mhosva here? Pamakaenda kunotora ng'ombe mudanga mumunhu manyora tsamba kuti mambo yakadhondiwa kuti mambo watidzosera ng'ombe izvezvi manherano inofanira kuvata mudanga ranhingi, ikaita saizvozvo. Saka ndo pandakatanga kuona kuti panenge pane kudya pakati. Ini handisi kuwana chokudyisa, saka ndo zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvangu zvidaro. Nokuti pakutonga kwamambo ndakakugamuchira. Vakatonga zvakanaka chaizvo, handidi kuti ndisvore. Mutongo wakatongwa zvakanaka, ndikaugamuchira, akasaina naiyewo zvandakagutsikana. Asi kwakuzoti manje pachiita kuti papuwe pawa yekuti pachinoita kuti zvinhu zviya zviuye, ndaona pakutotonhora padirwa mvura, hakuchina simba. Saka ndo pane ndofunga kuti kudya vose here kudini, pfungwa dzinofamba zakadaro. Right. Ndiri kuona mune shungu chaizvo. Bvunzo wangu ungange uri kuti wandabvunza mai kuti imimi sababa kuri kunzi muri kupa yatingati advice kugovernment kana kuti kumachief pamusoro penyaya idzi, zvingatongwe sei kana n'anga dzichiuya kuzobatsira vanhu? Zvingaitwe sei kuti vanhu varegedze kurasikirwa nepfuma sekurasikirwa kwamakaitwa imimi? Munenge muchida kuti zviitwe sei?
ini handisi kuda kuti n'anga dzirege kubhadharwa. N'anga dzinofanira kubhadharwa kuti dzinenge dzaita chi asi ngadziite basa radzo nemazvo. Saka ndine ndichireva kuti matongerwo andiyaita kuti ngavatange vaita basa then vobhadharwa nekuti vaonekwa kuti basa ravo raendeka. Kana risina kuendeka havana chavanofanira kubhadharwa nacho nekuti basa rino risina kufamba. Asi kana basa rafamba havakafanira kubhadharwa zvakasununguka. Nekuti basa ravo sezvakaita pano madzimai panapo vakandifambisira basa rangu nekuti ndiri kuzviona ndakafanira kungosununguka kubhadharawo zvipo zvangu. Kova mavanogona kuti aiwa ingawanikwa dhokta munoenda munogona kunoti munhu aitwa operation munhu otofa asi makabhadhara mari yeoperation. Izvo zvakasiyana manje zvinoda kunofanana but zvosiyana. Musiyano wazvo ndewokuti hwati umbavha hwaitwa apa kuchipatara hwuzi kuti ndingati vanondibira asi kuti hwaive umbavha hwekutondibunyikidza kuti tiri kutoda ng'ombe idzodzo kwati pasina ng'ombe hatiiti izvi ng'ombe dziya dzavapo mushure maizvozvo nguva diki toda izvi kana watofa uyu toda dhoo toda machira. Saka unochiona kuti kubata kumpanyidzira pfuma kuti ingobuda chete asi chavazobudisa hapana. Saka kuchipatara unenge wakatarisirawo kuti vachandipa mapiritsi vachandipa majekiseni vachandioparetera munhu weka kundirapa kundiopareta zvokundikana asi vari muprocess. Zvino izvi hazvakakundikana handingati vanga vari muprocess kuti vakatozobva toita zvokungofona isu mwana uya akurwara kunonzi uyai naye tsvagai mota yekuuya naye kuno tsvagai mota yekuuya natatu vamene kwakutonzi vakubata vari kumweko ndopatakazonzwa vachingobva ipapo nzi vakazonorohwa kwamanotiko. Vaitorwa vanoita chitsotsi ichocho kumaCID vasina kuziva kuti tirinda maCID vatiri kunoitira chitsotsi ndovakanorohwa kugokwe kugawa. Saka ndo zvinhu zvakazoitika kuti that's why muchiva ndichiti vanodaro vanhu kuti kokuchipatara unodai but uhwu kuumbavha huri pachena hwokungobata pfuma iwe uchitoziva kuti ndiri kubata chinhu chisicho. Murwere dhokta unondiudza ake kuti nyaya yenyu baba ndeyekuti munoda kuopareshwa pamapapu enyu akazvimba oda kuti wozokundikana asi achinda kundigadzirisa mapapu mune uyu waiti chikwambo ruoko rwegwiba kwamoti chitsotsi ichocho. Saka ipapo ndo pandoona kuti hachizi chikwambo chaicho ruoko rwegwiba sambari chikwambo chiri pamusha icho chikwambo changa chiri pamwana ndokupesana kwazvaita achibata zvinhu zvisirizo chikwambo chiri pamwana chikwambo chaiva pamwana ndopachanga chakarevererwa ndopachanga chiri saka iwati chikwambo chiri pamusha pamba hapana zvisizvo. Saka ndoutsotsi hwatinotaura kuti hwaive umbavha chete hwekuda kutora pfuma. Saka ndichiti zvakasiyana kwadhokta zvingafanana but ndopa zvine musiyano wokuti munhu anoronga umbavha kuti ndodini ndonofuruka chinhu changu chokuti ndiblaise vanhu ndichitora mari nacho nekuti zvinhu zviya zvinotengwa pamusika muHarare mumbare zvimwe vanozvigadzirira voga. Saka mhuri yeZimbabwe muri kungozvinzwa. Tiri panyaya iyi hatina kuda kuti tidzokorodze zvakataurwa naana baba namai pamusoro penyaya yemwana. Muri kuona mwana ari kufamba ari kufara tichamuona achiratidza kuti ari kufara asi toda kuti tingotiwo kumhuri yeZimbabwe vari kuona chirongwa chino ichi tinokumbirisa kana muchinge maita dambudziko mumusha batanai muite vamwe chete nekuti kazhinji kacho panotorwa pfuma pano n'anga dzinouya dzakupesanisai hamuchakwanisi kutaura muchitaura nenzwi rimwe chete. Pamunongotanga kusataura nenzwi rimwe chete pfuma yakutoenda vakutowana kuti uyu ndiye akadai uyu ndiye akadai mugomisira marasikirwa nepfuma. Nyaya yezvimagarwe izvi zviri kubatwa akasike kutanga avataura kuti pane chigaro chakabatwa ukouku mukaona vanhu vari kungoita zvekubata zvigarwe. According to what I heard masources andakanzwa vakataura kuti zvinoitika zvimagarwe izvi zvinobatwa handitika kunzvimbo yekuti garwe rikaita mwana zviya handitika rinoita mazai handitika raita zvimazai zvingwena zviya zvazvinoitwa vanozvitora chonoiswa mufiriji chorara chiri mufiriji chozowiwa nacho chonosvika chonovigwa chavigwa chingwena chiya chinobva chinozoya chozobatwa chozonzi chabatwa mombe dzakutobuda vanhu vakutorasikirwa nepfuma. I heard kuti this same guy akatora mombe 40 pakamwambe paya kuGOKWE North kwakare ikoko. Saka nyaya iyi ndinokumbira mhuri yeZimbabwe mukange masangana nevanhu vanoda kukurandai zvipfuma nemutomeka sure kuti munomira semhuri kuitira kuti musatorwe pfuma. Tichipeta chirongwa baba namai
ndezvipi zvamadzidza kana zvamuda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei nazvo pamusoro penyaya yenyu toziva kuti mwana akapora ndogona kutanga kwamuri mai? Ndezvipi zvamuda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei nazvo panyaya yenyu uyezve tienda mberi? Totanga kwamuri mai. Ini ndachingosvira zvangu kuti denda ndawanapo kuti ndimbosuduruka zvangu, nokuti ndoona kuti kugara kwachona ndiko kungogara vanhu vakangotarisana, zvakare vanhu vacho vanhu vemheni dzoga dzoga. Veukama here kana kuti vemunharaunda? Kutori veukama nenge vakabatana nevatoko. Alright. Iye aitongogara achitaugwa nemwana iye anotori nechokuita nemwana, nokuti izvozvi kana mukatomubvunza anotokudzai chaizvo chaizvo zvaitoitika. Alright. Anotokunyatso kutokudzai kuti ndo zvaiitika, mukoma waidai. Saka iye kutouya kwakaita nemukadzi wake pamba vachitochema nenyaya yekuti munofanirwa kuti mubhadhare nokuti mimi ndimi maigwarigwa nemwana ndandisina mwana aigwara. Inyaya yekuti vakatorwadziwa kuti sei mwana uyu akararama. Ndo paya nenyaya ipapo. Saka inini izvozvizvi ndinotori nehomework yakakura kuti ndisvike pamba pangu nemwana wangu uyu nehondo yandakaona pamwana uyu. Handikwanisi. Ndingatokwanisa kutsvagira somewhere ndosvika zvangu inini kana ndikanofa ini zviri nani pakuti hondo yandakaona pamwana uyu yakakura inogwadza. Baba, ndobwaya kwamuri. Ini ndinoda kupeta nhau iyi kumhuri yeZimbabwe ndichiti madambudziko hongo aripo anoonekwa zvinoda kushinga, asi ndine chikumbiro kuvakuru veZinata kuti nhau yangu iyi vandibatsirewo nayo, kuti vanhu vanoita feki vanoti zviti vane matsamba, hatizi kuti matsamba aya vane vachimawana avanoita efeki here futi matsamba ekudhindisana ikoko kumarokesheni, kana kuti matsamba anobva mudare rezin'anga straight, nekuti matsamba vane vachitiburitsira matsamba eutsotsi, nekuti tiona kuti hakuna n'anga inonzi ingaita zvinhu zviri straight yakapasisiwa inoita umbavha hwakadaro. Saka kura kuti kana voita matsamba ndava vanoenda kunoti papa panoitwa matsamba apo unokotepa vachiita chitsotsi ofamba nematsamba aya. Saka taikumbira kune vakuru veZinata vateverere vanhu vakaita saivavo vachivaisa mujere, nekuti vari kusvibisa zita remaZinata. Yeti maZinata agara ari pachibatsira nyika, but kana zvadai hatichatendi kuti ariko, nekuti tinoitoona kuti Zinata ine matsamba iri kuchiitira feki. Yeti zvaakusvibisiwa nevanhu vanoita zvinhu zvefeki. Asi iwo maZinata agara aripo anoita chokwadi. Saka toti vanhu vakadaro ngavatevererwe vachiongororwa matsamba okuti vakamaona papi, kana vasina kumaona panzira yemurayiro wemaZinata ngavaiswe pajeti kuti kuba kwavanoita. Nevaprofitazve, nekuti akabhadhara kwese kubva kuvaprofita. Nevaprofita vanoitawo zvidhindo zvavo zvimatsamba vanoti takatodhindisa matsamba handina waya maafidhavhiti chichi avanonotora mumakona ematsotsi mani vachinoitirana kusiri kuZinata, nekuti zvematsamba ese nyangwe echiprofita anobva panzvimbo imwe chete paZinata. Ndo maziviro angu ini anobva paZinata ose matsamba iwaya achitererwa futi. Saka zvinova kuti kana achitera unozikamwa kuhurumende kuti ndi munhu Zinata wechokwadi kuti unotera. Zvinova havateri, vane vachingowana matsamba asi matsamba ndeekubira vanhu. Saka ngavaongororwe vaprofita naivo vanozoti n'anga dzinenge dzine matsamba adzo ekufojera vanhu ivo ngavabatwa isa pajeri kuti imbavha. Ndozokumbirazve kuti ndine nhau yangu iyo yeng'ombe dzangu idzi kuti dai dare redzin'anga iri randibatsira ng'ombe dzangu dzidzoke. Dare revakuru ven'anga nevakuru veprofita kana vakuru vemadzishe vandibatsire kuti ng'ombe dzangu dzidzoka. Handina chokurimisa kana mbeu chaino kuti mari ndakapedza izvo handina kana mbeu ndigere kuno kwaHarare kudai kuya kuzoona mwana. Vamwe vari kurima uko ina handina kana kuita mutsetse kudai pamunda pangu ndigere, vamwe vakutsesa mbeu pasi. Handina chokurimisa, handina mbeu yekuti ndingaonawo mbeu yekuti ndichini mari yekuti nditenge ndiwane mbeu yekuti ndisapindazve dambudziko renzara nevana vandinavo ivo mangwana. Saka ndo chikumbiro ndingatochema pamhuri yeZimbabwe dai yandibatsirawo kuwana mbeu yekuti ndiwagone kunodzvarawo pamunda kana vakasununguka. Handimanikidzi kuti munhu ngazviite nekuda kusiri kwehana yake, asi nekuda kwetsitsi vanonge vanzwawo tsitsi vandibatsirewo kukumbira mumhuri yeZimbabwe pane vanopindwa nemweya waMwari vandibatsirewo. Uyezve ndinochema kuti
handichagoni kuti ndingakwanisa kuti ningosakura kuti mava nebundo rakura seloni ino kudai makuda kuti ndikawanawo mbeu vakandiwanisawo kana mushonga wokufiricha uyauya kana kuti mari yekutenga mabhodhoro emushonga anoita $30 kwedu $30 iningirikiri mabhodhoro maviri rimwe chete riri kunzi 15 kana mvura naye kudai vanomaita ma20 pabhodhoro 1 saka ndichida kuti kana pane vanodibatsira ndigone kutotenga mushonga kunofirita bundo ndiome chibagwe chacho ndienda dzvara uchoita zvakanaka ndio chimwe chechikumbiro chandinacho mukati mevanhu veZimbabwe kuite kugara ndinoshungurudzika nemwana wangu uyu kuti ndichagona here kunogara zvakanaka zvese mhuri sezvatatiita muraini kana kuti nditsvake mwana wangu kuti ndidini dai mhuri yeZimbabwe vandibatsira kuti ini kushayiwa mari dai ndinayo ndatoti ndainolojera mwana wangu mudhorobha agare zvake ini ndigere kumusha saka ino handina mari yokuti ndimulojere aendezve kuchikoro achipari padhuze nechikoro achienda kuchikoro iye zvino asati ogona kunyatsofamba anofamba akabatira munhu anofamba kana akangokubatai kudai munofamba kuenda kumashopu kuenda nokudzoka kuti afambe oga straight kudai asati okwanisa asi kudya kuenda kutoireti kutaura zvese wakukwanisa anodotaura kuti ndoda kuenda kunorasa mvura ndoda kunoita tsvina ndoda kunogeza kudya ava kudya oga hachadyisiwi zviya zvaitwa nespoon kudya ega kana kugeza unoda kugeza oga saka dambudziko rasara riri pakufamba uye ndaida kuti dai ndawanawo mari yokumuindisa kuchipatara ndo yandaikumbira kuti ambonoongororwawo njere dzake dzinyatsi kudzoka panzvimbo nokuti munoona kana mwana ambovhiringwa njere hazidzonyatsi kudzoka svi zvadzanga dziri saka ndo zvandaikumbira kumhuri yeZimbabwe kuti kana pane vakasununguka kundibatsirawo nezvichemo zvandachema izvi aiwa ndosisa kumuna Mwari kuti zvozikamwa naMwari ena handingapoperi kana kudii asi zviri kuvanhu kana pasina haizi mhosva haizi mhosva kuti kushaya kwandoitawo ndokushaya kwavo kana pane vapuwawo naMwari kuti vatambanudza aiwa Mwari avaitire zvakanaka. Aiwa, tinotenda baba wachitumbura ndizvo. Tinotenda nekuva nesu pachirongwa chino. Ndizvo zvoka mhuri yeZimbabwe iri mudariro nyaya iyi yekuti munokwanisa kubata vachitumbura panhamba dzamuri kuona pascreen muvabatsire vada kubatsirwa nembeu vada kubatsirwa nepekugara chaipo pekuti mwana wavo avari kuti zvinonetsa kuti ndidzokere naye kuGOKWE saka vaya vanokwanisa kuita maGoFundMe page please tinokumbirawo tibatsirei kuti mukwanise kubatsira mhuri makaiona rwendo rwavo kubva pakutanga kusvika iye zvinezvi mwana ave nechimiro chinenge chiri nani. Saka tiri kukumbira mhuri yeZimbabwe vari kutiona panapa kuti itai mubatane nesu oro mubatsirane nesu tikwanise kuti mwana anga achiwana pekuendera chikoro uyezve munokwanisa kuita GoFundMe yekuti vabatsirike mbeu nezvekuti vawane zvikwanisiro kana kuri kunzi zvinhu zvakanga zvatorwa nenganga zviya hazvina kukwanisa kudzoka. Zvakarezve kana varipo vanokwanisa kuvabatsira legally vanoziva kuti aiwa no tinokwanisa kuvabatsira kuti vakwanise kurecover zvinhu zvavo kana kusungisa avo vakavaranda zvinhu zvavo makasunuka zvakare kuvabata panhamba idzi kuitira kuti vakwanise kuwana rubatsiro rwamunokwanisa kuvapa. Ndatenda ndini wenyu Jethro mwana waKwamutero. Kana mune nyaya dzenyu dzamunoda kuti tidzikavhe kwamuri ikoko tinokumbira mutibate zvakare panhamba dzamuri kuona idzi dziri pascreen kuti tisvike kwamuri nekuti shona inoti mbudzi kuona ichizvarira pavanhu hunzi nditandirwe mbwa ndiyo imhurika yatanga tichitaura nayo. Tinotenda nekuva nesu tosangana zvakare pamaprogramu anotevera.